zvakanaka. Kana uri pano kekutanga, may the Lord bless you. Matthew chapter 4. Ndichaverenga verse 23, verse 24. Maviri bedzi mavesi. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom, and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. And his fame went throughout all Syria, and they brought unto him all sick people that were taken with divers diseases and torments, and those which were oppressed with devils, and those which were lunatic, and those that had palsy, and he healed them. And he healed them. Baba ndinokutendai maiti yenyu nenzvimbo ino, musha wenyu uno Mwari. Ndokutendai Kristo mpenyu, ndokutendai neshoko, ndokutendai nomweya wakanyora bhuku uri pano. Chipfeka ini muranda wenyu kuti ndigone kududzira mazwi enyu. Venyu vana vakakomborerwa nezita raJesu. Ameni. Tinotenda. Titore zvigaro zvedu. Tine zvinhu zvatinoda kutanga tazivisana tisati taura zvakawanda. Chekutanga, ndinoda kuti uzive kuti Jesu anokuda. Jesu anokuda. Jesu ane pfungwa yaainayo kubva kare pamusoro peupenyu hwako. Jesu kana akakutarisa haadi kukuona uchitambura, haadi kukuona uchitambudzwa zvekare. Zviviri Jesu zvaasingade. Haadi kukuona number 1 uchitambura. Chechipiri, Jesu haadi kukuona uchitambudzwa. Kutambudzwa nokutambura hazvizi mupfungwa yaMwari pamusoro peupenyu hwako. Anofadzwa nazvo Jesu paanokuona uchisimuka, uchikomborerwa nokuda kwesimba rake, uchibvisirwa mhandu dzako dzose, uchirwirwa kubva kumatambudziko ako ese. Iwewe kana wauya kwaari Jesu, ziva kuti hauzi kuuya kuna Mwari bedzi, uri kuuya kumusiki wako. Ukama hwako naJesu ukama unenge ukama hwomubereki nomwana. Hakuna mubereki ane pfungwa dzakaswatanuka kana asisa rware nadzo anoshuvira kuona mwana wake waakabereka achitambura. Zvinorwadza mubereki kuona mwana achishaya akaberekwa nomubereki. Kunyangwe mwana akatadza, nokuti kutadza kuriko. Kutadza kwomwana hakubvise rudo rwomubereki kumwana. Ndozvinenge Jesu, kutadza kwako hakubvise rudo rwaJesu kwauri. Zvikubatika. Anokuda Jesu. Ndisati ndaenda kure, ndo mazwi andoda kutanga nawe iwaya kuti ndikuzivise. Jesu haagone newe. Jesu anokuda. Amen. Andina kunzwika ndikandidzokorodze pamwe vaviri vandinzwa ndati Jesu haagone newe. Jesu anokuda.
Kana wasvika panguva yaunonzwa kunge usina anokuda, rangarira mazuva andinawo. Jesu anokuda. Ungavengwe nehama, ungavengwe neshamwari, ushaye zvokudya, ungabviswe panzvimbo dzawaida, ungasundirwe kure navanhu, but regedza kubvisirwa pfungwa imwe chete inoti Jesu anondida. Kuvengwa nevanhu hakuzi kuvengwa naMwari. Vanhu vakuvenga asi Jehovha hakuvenge. Ziva pese paunomuka mangwanani kuti wamukira rudo rwaMwari. Nepaunoswera uri kuswerera rudo rwaMwari. Nepauri kufamba chiri kusaka ufambe chiko. Rudo rwani chechi inenge yakarara. Ndati rudo rwaniko. Kunyange ukadya chisina mafuta, kutogona kumedza ikoko rudo rwaMwari rwakumedzesa. Mwari ane nyaya newe. Mwari ane pfungwa newe inoshamisa. Mwari ane rwendo rwaanoda kuti asvike newe, rwendo rwusina akamborwusvika uye rwusina achitevera. Chandiri kufarira Jesu mangwanana naye, ane a plan yaari kuda kudemonstrate in your life kuti agone kuprova kuti iwe bezi, but agone zvekare kuprova kunyangwe nehama dzako kuti kudenga kuna Mwari, ukapfugama ukanamata Mwari ariko anonzwa minamato yavanomunamata. Tine vanhu vari pano vari kuita go through a lot in life. Things are not working well. Mari hadzizi kutenga kunyangwe dzichibatika. Misha haizi kugarika kunyangwe yakavakwa. Motokari hadzizi kunakidza kutyavira kunyangwe dziripo. There is a spirit iri kuataka vanhu kuti varegedze kuaccessa rudo rwaJesu. Upenyu huri kurarama vanhu, upenyu huri kuramba uchirwisana navo. Vari kuramba vachitambudzwa vanhu, vari kuramba vachirwiswa, vari kuramba vachivhiringidzwa, vari kuramba vachikanganiswa. There are spirits that are working hard every day to make sure kuti vanhu vaMwari varegedze kuva norugare. But I'm very happy today. Mwari une zano rakanaka kudarika pfungwa dzemweya iyoyo. Iwewe nhasi handina zvizhinji zvandoda kukuudza. Ndoda ngokuratidza simba raMwari, ndikuratidze kuti Jesu haana kubvira akurasa. Uri kuzotakurwa naMwari kubva panzvimbo yauri iyoyo. Whatever you are going through in life, ndati Jesu kuzotakura kubva panzvimbo yauri iyoyo, okugadza panzvimbo dzisina achauya kuzorwa newe, nekuti you are going to be covered with a mighty power that is going to protect you 24/7. Hakuna demoni richapinda mulife yako. Bible taverenga panna patifunga yata nokora pakuverenga shoko. Ukaverenga Bible yako mazuva ndaverenga panapa haana kunyorwa nemavara matsvuku. Nhasi ndatakura bhuku chaiyo. Bhuku handiti? Haazi mavara matsvuku akanyora vhesi iri pano. Mavara matema. Matema mavara aya zvichiratidza kuti haasi Jesu akataura mazuva aya. Munyori wainzi Matthew wakanyora mazuva aya. Mazuva aya achinyorwa ari kunyorwa naMatthew. Matthew achinga anga manzwawo mazuva aya nekuti Matthew wakafamba naJesu, waiona zvaiitwa naJesu, wainzwa zvaiitwa naJesu, ende waironda kese kataurwa naJesu, achikaronda kuti kazadziswe. Saka mazuva aya ari matema kudaro. Chandiri kuadira uye chandiri kutsanangurira utema hwawo mazuva aya ndechinoti uzive kuti Jesu waiva nevamwewo vanhu vaiva mawitnesses of his power. Ndava
iye Jesu akaramba achitaura bedzi unoziva kuti pane time yokuti Mwari haafanire kuramba achitaura ari iye pamusoro peukuru hwake. Paakutoda vanhu vakasenerera Mwari wacho, vakasendera pedyo naye, vakaratidzwa ukuru hwaMwari, voudza vamwe kuti Mwari uyu haazi Mwari bedzi, ndiMwari anosimudza rombe, ndiMwari anorapa varwere, ndiMwari anovakisawo dzimba kuvanhu vasina chavanobata. Ndinari kuninzwa zvandiri kutaura panapa. Saka ikoko kungonzi mazwi matema inotori mharidzo, nekuti akaramba angori matsvuku ari aJesu, hazvizonakidze kuti iye weminana wacho anoramba achizvikuza paminana yake. Panenge potodawo vamwewo vasiri iye Jesu, vanotsanangura mhando yesimba rakatakurwa naiye Jesu. You are going to be one of them in Jesus' name. Uchabva pano nemazwi ako iwaya nemavara matema asiri aJesu ako, uchiudza vanhu kuti Jesu mupenyu, ona irombe rasimudzwa kubva muguruva. Zvikunzika zvandiri kutaura izvo. Did you know kuti ukashaya testimony, enda unoongorora mhando yerelationship yako naMwari. Ende testimony yacho usafunge kuti urufana kuti oya panapo kuti mfundisi ndakatombofa ndakamuka, Mwari ngaakudzwe. Aiwa, hazvizi izvozvo. Unozivira kuti tine vanhu vasiri kutestifya, vakubloka mamiracles angadai achiitwa naMwari nekuda kwekusa acknowledge miracle iri kuitwa naMwari nhasi, nemhaka yekuti vakamirira kutestifya kumuka kwevakafa, but havazi kutestifya kufema mhepo bedzi kwavari kuita every day vachirarama. Aiwa, rega ndimbonyatsotsanangura panapa, kuna vanhu vasiri kundinzwa. Do you know kuti kugona kwevata uchimuka kuna vata atadza kumuka? Handina chechi, rega ndimboya kusaidi kuno. Kudziridza ngono nokunyanga ukarota uchimhanyiswa ukavhumuka kuzopatika, ofemereka hako uchirangarira chidhoma but wapatika. Kuna akafira muhope idzodzo, akasamuka akavigwa, haana kuzoona zuva zvekare richiedza. Tino kuti iyoyo bedzi inotori testimony, kuudza vanhu kuti vedu we ndakarara nezuro asi ndamuka. Hauna kundinzwa. Kuudza vanhu kuti mweya wandiri kufema handina kana risiti rwandabhadhara. Kufema bedzi mahara, inyasha dzaMwari dziri kuonekwa mandiri. Dai ramene mamhepo asvotwe, adai ramene madhimoni agumbuke, dai ramene Satana arwadziwe. Ndakaudzwa nyaya nomubereki wangu arava kwakumba kuNamibia. Kwaive kune imwe hama yechikuru yakarwara, ndokubva yaiswa paoxygen iri pakoma, ndokurova mazuva iri paoxygen iri pakoma. Mwari ndokubva airwira, ndokubva yamutswa naMwari hama iyoyo, ndokubva yabviswa paoxygen, ndokutanga kufamba zvekare. But hama iyoyo yaisanamata Mwari, yaiva hama yemunyika. But nyaya ndichiudzwa nevabereki zvinonzi dhei raakamuka kubva paoxygen achifamba netsoka dzake, vakatsvaga chechi iri padhuze yekunamata. Imomo muchechi ndokukumbira microphone ndokuti regedzai ndipupure, but inzwa mazwi aaishandisa pakupupura. Akatanga nekupotera vanonamata. Zvikanzi vedu we, yanga iri nguva yegiving, zvikanzi vedu we, ndaona zvipo zvamapa panapo hazvienderani naMwari wamunonamata. Zvikanzi muchindiona kudai so, ndine nguva yandakararama ndichibhadhara mweya wekufema. Kuti ndirarame ndanga ndakuita mweya wekubhadhara oxygen, kubhadhara, kubvisa mari kuna dhokota kuti aise mumwe, ndobvisa mari. Zvikanzi handisati ndambodhurirwa muupenyu hwangu sekudhurirwa kwandakaitwa nemweya wokutenga. Zvikanzi kubva ipapo ndakarangara kuti mweya uyu wandiri kubhadhara mazakwatira nemazakwatira emari ndo mweya watiri kufema. Hakuna ari kubhadhariswa, hakuna ari kuona sezvinoita magetsi kutanga kurira akuburitsa chitsvuku kuti pana pachibhadharamo. Tiri kufema mweya mahara. Murume mukuru akachema musodzi, zvikanzi kudai taiziva
rudo rwaMwari raainwarwo pamusoro peupenyu hwedu. Ataipupura patinoona minana, taimuka mazuva rega rega tichipupura kuti Mwari ndiMwari akanaka. Ndoda kukuudza ugere ipapa, Mwari anokuda kudarika zvaunofunga, denga rinewe kudarika zvaunoona, nyasha dzaMwari dziri pamusoro pako kudarika zvaunofungira. Mwari wapinda danho rekukusimudza vavengi vako varipo. Haasi kubvisa vavengi Jehovha, ari kukusimudza vavengi vako varipo. Haasi kuuraya varoyi, ari kukureiza varoyi vako varipo. Wedu wenyika ngaizvizive kuti kudenga kuna Mwari. Haleluya, haleluya. Tigare pasi zvishoma. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndakanzwa muimbi wakuimba kati nyika yose ngaizive, nevari kumba kwangu ngavazive. Mazwi matema, ipapa tiri pamazwi matema bedzi, nekuti mumwe wakapupura aiona kuti Mwari ndiMwari. Kuti ipapa pane attraction yangu pamazwi matema bedzi, ndisandabata kuti Mwari uyu hazi iye Mwari ari kuramba achingozviti ndinoita minana, ndinosimudzisa marombe, ndinodi. Kune vamwe vakaona, vakataura nemiromo yavo, vakaona kuti Mwari uyu anoita zvino. Iwe ndiri mumwe wavo vakamira panapa, newe uchava vamwe vavo wakamira ipapapa. Tarisa ari pedyo newe, muudze kuti zvaunondiona ndakadai, ndibatisise. Ari kunzwisisa mazwi here waya? Muudze futi kuti zvauri kundiona ndakadai, ramba wakanditarisa, uchandishaya mazuva ari kutevera. Mwari ane vanhu vaari kupoda kumeso negiroria yepfuma. Zviya zvekunzi hauna kunaka kumeso, urombo, ita mari uone. Ndati ita mari uone. Hakuna mukadzi akashata, nhamo ndo inoshatisa munhu. Amaiki yandibira, ndati nhamo ndo inoshatisa munhu. Iwewe zvauri kudaiso, usina kana ari kukucheuka, usina kana ari kukumhoresa, usina kana ari kukufarira, ndinoda kuti Mwari akupe mari. Ndimi unadzo, zviprofita unazvo. Zvimwe ndiri kukupa zviprofita, ndichipedza kuparidza ndida kukupa. Izvozvo haizi nyaya zvokunzi ndimi ngadziwande, zviprofita ngazviwande. Wagara uinazvo izvozvo. Chandakuda kuti Jehovha aite mulaifi yako kuwedzerwa kwemari. Nekuti vari kukudherera, haizi nauye kuti unodherereka pati mari ishoma. Nevasiri kukufunira, haizi nauye kuti havadi kukufunira pati mari ishoma. Ndinoda kuti vese vakakuramba, vakakuzvidza, vakakushora, pavachazokuona wapodwa kumeso nedollar power, vachaziva kuti uri munhu mukuru panyika yavapenyu. Hauzi mudiki iwewe, iti handizi mudiki, iti ndiri mukuru, nekuti ndina Jesu weNazareti. Anozvida Jesu izvo zvekukusimudza. Halo, udzari pedyo nokuti ndinosimudzika, ndina Jesu. Anonzwa manyawi Jesu kutsvaka iwe kuti akusimudze. Listen to me. Gara pasi ako mbichana, gara pasi mbichana. Anenge mubereki abereka mwana, kubudirira kwemwana kufadza mubereki. Uri kubva pano unako mazwi pamusoro paJesu. 23 verse handinayo, tapinda manje. Bhuku ndopa inoti, and Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom. Zvekuzonzi wakapinda Galili ukaticha ukaparidza kingdom. Haizi iriyo nyaya ndiri kuda kugara pairi nhasi. Yangu nyaya iri kutangira pari kuperera koma wekutanga, panobva panzi nebhuku and healing all manner of sickness. Jesu avaiticha bedzi, avaiparidza bedzi. Anonyora paakatevera Jesu
waiongorora huno hwaJesu kuti waisatanga nekuti demoni come out. Waitanga avhura bhuku. But kune zvaiitika pakuti kana achinge apedza kuparidza paizova nekoma yaitangira ipapo kutsanangurwa minana yaiitwa naJesu kana achinge apedza ake kuparidza. He went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom. Koma kumwe kwesoka ndine inako nhasi ipapa ndo pandakuda pakutangira komapo. And healing all manner of sickness. Kura kuti hakuna zvirwere Jesu zvaiti zvatigone. Zvinonzi he healed all manner of sickness and all manner of disease among the people. Sickness, disease. Sickness, disease. Vichikudza kuti sickness haisi disease. Uye disease haisi sickness. Zvobatika mushe. Sickness is a moment where your spirit, your body, your soul is not functioning properly. Saka sickness is not about you having a certain nanda kutoti disease ipapa chirungu chino limita kachirwere kaunobata kana ronda but sickness uri munhu wekuti hauna ronda, hauna banga rakucheka, hauna chirwere, but your mood is not in line with what God wants you to feel. Urumuka wakaneta, something is wrong in your spirit. You are sick, you are not happy, you are sick, you are not satisfied, you are sick. There is something blocking your joy. Urikuremerwa neupi kunyangwe zvikazonobata muviri ikaguma ya BP ikaguma ya diabetes, but unogona kuva nechirwere chokuti tikati ngachibatwe achibatike, tikati isai munhu paskani skana ione, namatirai munhu nemuprofita anogona kutadza kuchibata. Ichocho haisisiri disease ya sickness. Saka vanhu vanogona kufamba vachirwara but vari vatano pakuona nameso. Vanogona kuona sokunge munhu mutano but ari murwere. Zvaunoona munhu achifamba achitaura ega munzira, haana bhururu pedyo, haana mukadzi kana muzukuru, but ari kufamba achirondedzera nyaya dzake. Dzokono murwere ane zvinhu zvaari kukorekta, zvaari kuziva kuti spirit yangu is in line with what God is about to do. Nevanhu vekuti vanogona kudonha vakambira mukiu mumanya mutsvaga, anga achirwara unonzwa mukadzi woti anga asingarwari abva kumbari mutano. Chi pakuzoda kunodiagnosa unonzwa zvonzi shuga yakwira, but wanga achisika manje manje nyambisirwa chaarwara nacho achibatike neziso, but it affected the spirit and the soul of that person. But Jesu kana auya sezvaari kuita paservice ineyi, haazi kuvinga kusimudza bedzi kubva kuurombe, but ari kutresa every sickness in your body. He went about all Galilee of Yati and healing all manner of sickness and all manner of diseases. But now yangu ndinoda kutangira pa sickness. Udari pedyo nekuti you are coming out free. Munzo kuti you are coming out healed from your sickness. Munhu ari kurwara unogona kutomuona even sickness yanduruzama kutsanangura iyi. Unogona kumuka mangwanani hakuna kutatsira but hauna mufaro. Hauzi gari pedyo nekuti ndiwo wakutaurwa ipapa. Chimudza kuti unopora bedzi. Unomuka mangwanani hana iri kurova, hauna kuvhundutsira, hauna kupopotera, but hana iri kudi. Unoona makazarire kamusoro zvino kunyarara, murume kuzama kubvunza chiko ndakutuka here,
Kazi pane panda kubata parwadza. Ukadzoramba kuti kwete dali. Hapana chawandiita. But kuti munhu achinje mudhu yake zviri kuramba. Lava chirwere chake achidiagnoswe ne sensa kana ne radha kana ne mishina yaachiremba. Chinodiagnoswa bedzi nemusika kamusika anonzi Jesu. Unogona kutadza kunzwisisa kuti sai murume wangu asiri kufara, ndabika sadza ndapedza, ndamona ndadi nerudo rwacho ndamupa rwapera, but joy haizi kuuya. There is an inner sickness. Ndoiri kunzi naJesu muregedze kufunga kuti akauya Jesu ari kurapa cancer bedzi. Haazi kurapa dziwa bedzi. Ari kunotresa nespirit yako kuti irambe iri mumudu yaJehovha. Nekuti Bible inoti the joy of the Lord is my strength. Kuna kuti kana joy yaJehovha ikashayikwa, nespirit yako inoramba iri mu sickness. But I stand as God's agent of healing in this auditorium in the name of Jesus. I command that the healing power of Jesus may begin to locate your innermost soul. The healing glory of Jesus, may it locate your innermost soul. Urambe kuramba wakasuwa usina kutadzirwa navanhu. Riri demoni riri kuzvara a sickness in your spirit. And the healing yacho inotangira pauri wewe kuramba ku acknowledge sickness yoyo. Udzari pedyo noudza kuti I'm not sick, I'm healed, I am free. Ndopa zvotangira. Remember Isaiah chapter 53 yataitsanangura verse number 5 inoti wakatakura matenda edu akabvarurwa musana neshamhu kuti isu tirapwe pakutambura kwake. Saka we are not sick. The Bible says, let he who is weak say I am strong. Let the sick say I am. Check antina unosivere kuti Mwari kana akakutarisa vari kuda Mwari kuti vakuone uchifunctiona as God on earth. Kurava kuti Mwari haafadzwe vachikuona sadza rabikwa hauzi kugona kudya. Rambobikwa ndati rambobikwa raiswa pamberi pako but hauzi kugona kudya. Mwari haafadzwe nazvo izvozvo. Wamboivaka but hauzi kuvararamba imomo. Mwari haafadzwe nazvo izvozvo. Ndonzi kamushe wambotenga motokari but hauzi kunakidzwa nekuidhiraivha. Mwari haafadzwe nazvo izvozvo. Wambomurora mukadzi but hauzi kunakidzwa naye. The devil is a liar. Sickness is a demon. Sickness is a force. Sickness is more spiritual than physical. Sickness causes diseases. Sickness is a power that affects the mind, so that it does not believe in the healing grace of Jesus. And through sickness, doubt arises and disease is upon. But Jesus this afternoon is saying, I'm healing all manner of sickness and I'm healing all manner of disease. I lift up my hands upon you now. Sickness will no more again stay in your spirit. Sickness will not again terrorize your body. The healing power of God is coming upon you in Jesus' mighty name. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Unaona ndugunzwa Mwari pano, healing all manner of sickness, it's a syrup, and all manner of disease. My diseases, those are magugona goona. Those are magugona goona.
saka chiona kuti munhu akamuka achirwara anotanga ati I'm sick, but auperere ipapo unonzi sick of what? Of wazoti of chakati, disease. Saka urati munhu akangoti I'm sick, handiti haugone kuconcluda nestatement rekuti I'm sick. You need more information. Sickness is more invisible than diseases. You are sick, your body is responding to an infirmity. You are not happy, you are in pain, you are sick, but you might not know what is eating you. But Mwari kana achiuya kuzorapa, ndikutaura zvinhu zvinokuti Mwari uri kurapa pano. Anokuninzwa ndati Mwari uri kurapa vanhu pano. Unoonera kuti Mwari auye bedzi kutongo kuti be healed, otosumuka, otomhanya, otoenda. Zvinoitwa nesu vanhu, but kana Mwari ari iye akuda kuti urapwe, atangire paronda rarwadza. Unotangira kune chakakonzera ronda kuti rirwadze. Uruonera kuti service ini wanyangirwa naJehovha. Uri kubatwa naMwari kamwe chete nhasi. Nhamo yako yamadzinza yobva yapera muchokocho. Mwari vari kutresa every bondage, every sickness and every disease. Jesu ndiye ari kupinda musinagogi apedza kudzidzisa obva ati varwere ngavapore nevana matenda ngavasunungurwe. Ura kuti Mwari hafadzwe nazvo kukuona uchiuya kutemberi yake une chirwere mutsoka, chirwere musana, chirwere pamoyo, ugodzokera kumba nacho wambouya kutemberi yaJehovha. Izvo ini muranda waJehovha ndinoramba kuva nhume yaMwari inoramba ichikubhabhadzira uri muchirwere nokukuparidzira uri muchirwere. Ndinobata microphone ino, ndinodedzeresa pamusoro pezwi rangu, ndinorayira nhamo yeurwere, matenda akagara mubhonzo rako. Jesu akafa akamuka pamuchinjikwa ngaabvise kese kamuviri wako, ringava gomarara, ringava musoro unorwadza. Ndinodeclare somuranda waJehovha, bviswa pahosha iyi, nekuti Mwari unoda. Nhasi kwete mangwana, nhasi Mwari unoda. Disease taakutanga kunotireka manje, ronda racho rakuoneka. Bible revealed and he healed all manner of disease. Ini nhasi handinambodzika mai, ndikunzwa kuvhengedzera ipapa. He healed all manner of sickness and all manner of disease. Kako kachirwere kawatambura nako makore kaise pa list. Ndo kamwe futi kachirwere kari kunzi naJesu, I've healed it. Listen, healing is your right. Deliverance is your right. Unenge mwana akaberekwa nomubereki, kana pari pamba pako pawakaberekwa uchiziva kuti mubereki ndiye wako, haurambongokumbira chingwa, haurambongokumbira sadza. Pane zvimwe zvaunotora kuziva kuti pamba pababa. Healing, deliverance, miracles, power, prosperity, protection. Hazvisi zvinhu zvokurambongomatira Mwari ndipei mari, Mwari ndirapei, zvinhu zvokutora. Service inei uchaona kuti handisi kukumbira zvandichakupai, ndiri kukupai ndava Mwari wakada kuti muve nazvo, muve nekubudirira mudzimba dzenyu. Ndine munhu ari kundinzwa vanhu, muve nemamarriages ane rugare kwamabva ikoko. Murege kuramba mangorovana, murume nemukadzi mutukana, murume nemukadzi murovana. The devil is a liar. As I stand now as the agent of Jesus, I rebuke every spirit in your marriage. Ndashare church. Every spirit in your finances. Ndashare church. Every spirit in your business that is resisting your breakthrough, may it be broken down in Jesus' mighty name. Mhepo dzese
dzese dzinoita kuti vana vave madofo ndo dzichava madofo. Madofo emhepo ndava akanobata pasingabatwe. Kudai vaiziva mhando yaMwari akufamba mauri anaya ataka life yako. Madhimoni ese madofo nezita raJesu. As I'm standing now, hauna mwana anofana kuzvarwa newe anotadza kuweka metsi. Amerika ndini vari pano. Unobereka mwana otadza kuweka metsi, otambura kuweka metsi. Mwana anokwenya musoro haasi kuziva kuti rutu chakati anokubatira midzi yemugwavha panzi rutu squared, kuti azive kuti haizi midzi mamasignals ekubata data. Haasati azviziva but mwana akazvarwa newe. Madhimoni iwaya ari kuisa urombo mulife yako, nekuti unozivere kuti kana pakanzi sickness, ndatsanangura ndikati hapazi kutaura maronda bedzi, pari kutaura a malfunctioning state of a spiritual person. Uri mwana waMwari ukaona wako malfunctiona, you are sick. Hausati waneronda but you are sick. Lunzika mushere unenge motokari yekuti kufamba iri kufamba but ine check light reengine. Muridzi wayo kana achida haramba akatsika mafuta anobatikana nekuda kwecheck light. Hongu iri kufamba but iri kurwara, ndava check light iro isign yekuti kufamba hayo but iri kurwara. Ndiri kuona check light renhamo pamusoro pako iwo. Hongu uri kurarama but une check light. Rekushaya mari, rekushaya chokudya, rekushaya pekugara. I want to declare under the grace of the living Jesus, amakore munga achifurawo, utangewo makore masva ekudya uchisiya. Nechechere inini manini. Kusvika rinhiko uchireflecta check light. Hongu mbatya unadzo but une check light remarriage. Kumba hakuzi kuendeka icheck light. Karabaseni washoma wasimuka maita basi. Check light. Uzaripeji konoti rangu runondo buda muno check light rangu radzima chete. Itakazvita. Ndine motokari yangu so ichimhanya zvaindobveta check light engine. Hatina kurara munzira takasvika kumba but rine check light. Tikafamba for months rine check light. Kusvika takuona motikari haizi kudhonza yakupota ichijamba magiya, ndokuenza kuna makanika zvikanzi check light iri kunyange motikari ichifamba, but iyo motikari ine system inoudza kuti ukaramba uchiizvuzvurudza ine check light inosaboteja magiya. Uri kuona here nokunamata kwako waakuneta, magiya ako ekunamata akusapotejwa nekuti kune nhamo iri kuflika check light for years. Uri kuramba wakubvunza kuti nai Mwari nhamo inopera rini? Wakwira makomo wadzika, waenda kunyanga kushava, kune nhamo iri kuramba yakareflecta a check light yakuafekta magiya ako neparticipation yako. Ndimakorokoto ndo zvatarongera service yanhasi, nekuti Bible rinoti he healed all manner of sickness. Nenhamo isickness. Ndati nekushaya basa chirwere. Kupinda mu supermarket ugobuda usina zvawapindira nekuti mari yatadza kutenga, ndozvirwere izvozvo. Vamwe vari kuzvigona sei zvekusunda maturori ane mayogati, maturori ane mashizi, zvandiri kutaura iwe, maturori ane malopo, vachisiya chenji zvekubvunzwa natera paishi vocha here kana mapabricam. But iwe unopinda mokubuda hakuna pabricam raunobvunzwa ndava kako kese, hakana chenji inosara, hakuna urwere unodarika ipapa. Ini ndo zvandavingawo pana pandakazadzwa nesimba raJesu. All manner of sickness, Jesus healed them all. Nane ronda pagumbo ngapore nasi, nane bayo pabendekete ngapore nasi, nanonzwa huro kupisa
ngaipore hurunesta Jesu. Ndinosimudza maoko somuranda waJehovha. Madhimoni anokonzera zvirwere, zvingava zviri zvirwere zvokushaya mari, zviri zvirwere zvokurutsa, gomarara, asma, TB nezvipi zvisina mazita, nezvirwere zvinokunyima ukama wakanaka navabereki nehama dzaunoshanda nadzo. Ndinomira somuranda waJehovha. Kana Jesu wakauya kuzohila all manner of sickness and all manner of disease, I command this scripture to be put in action in your life right now in Jesus' name. Hey, Satani muroya no nyepa, aurambe uri murwere, Jesu ari mpenyu. Zvinopera bedzi zvenhamo nekutandaniswa, mamhepo, gomarara nekurwadziwa zvibereko zvinopfuura izvi naJesu wokudenga. Give me verse 24. Anozvigona Jesu, hapana chaasingagone. Vanoramba vachitaura, vanhu vachishora, vachikanda mazwi ekuodza moyo. Ini muranda wake, asi ndinofunga nekuti wakandirapira zvirwere zvose, akandibvisira marwadzo ese. Akamana ndiani kwandiri kuprofita pana? Simba raMwari riri pano. Rikandizvibati maiwe, azviite kuti uramba kuti Jesus oramba une sickness somewhere. Gare pasi vashoma, vazhinji vakasimuka. Azviite Jesu anoda kuti life yavo ive completeness, peace. Ameno nanzwika. Anovaudza vadzidzi, paanovapa power rekunodzinga mamhepo. Remember, vauya kwaari vadzidziswa. Pane nguva Jesu yaanopa vadzidzi power, vagara naye, but anoti kugara neri magona ndakukupai power. Mupinde mumarudzi avanhu, murape varwere, mudzinge mhando yese yamadhimoni, mhando yose zvirwere nemhando yose yamadhimoni. Matenda ane mhando, zvirwere zvine mhando, namadhimoni ane mhando. But kana Jesu auya kuzokurapa, aite sachirapa, anotanga abvunza kuti uri kurwara nei, zvakatanga nani ndimbuya. Anoziva kuti power rangu rine ability yekupedza mhando yose yezvirwere. Saka ne one declaration under the name of Jesus, under one declaration in the name of Jesus, every manner of sickness, disease and demonic oppression must bow down. Pay microphone. Then he called his 12 disciples together. Right? Gave them power and authority. Ndokubva avapa power and authority. All devils. Pamusoro ivhesi ani yauri kuverenga? Luke 9 verses 1. Luke 9 verse 1. Ndokubva avapa vadzidzi ndokuuya ndokuti alright maswera nenika, but haizi nauyo kuzvikora ndakuda kuti munorapa vanorwara. Yes. Ndokuvapa power. Ndere power To cure diseases. Rapa varwere. Power. Detsera kuti power uri pana ndokunzwa.
apedza vadzidzi 12 vese ndokubva avapa power neauthority pamusoro pamadhimoni ese. All devils, by the pronunciation of the name of Jesus, every demon must bow. Urikuda wani bedzi mushonga we life yako. Tino kuti papa tine munhu amhanya aenda kwa sekuru Banda, nasara kwa sekuru Piri, aenda kwa sekuru Ningini, aenda vese vakuda kunzi abatirwe kake kanyaya. Right? Amen. But kune zita riri pamusoro pamazita ose. Iroro zita bedzi rikangodanwa bedzi ukaritaura pamusoro, ndoda kuridana nhasi kakwayo, hazvizi kuitika next week izvozvi. Rikadanwa bedzi zita iroro rinogona kurayira mhando yose yemweya yechina isuduruka ichibva pauri. Wapinda muno musana uchirwadza, I promise urikubuda uchimhanya musana iwoyo hauzounzwa zvekare nezita raJesu weNazareta. Verse 24. And his fame went throughout all Syria, and they brought unto him all sick people. They brought unto him all sick people that were taken with diverse diseases and torments. But yaitanga ichiti kudi the devil is a liar. They brought unto him all sick people that were taken with diverse diseases and torments, and those which were possessed with the devil, and those which were lunatic, namapezi, and those that had palsy. And he healed them. Vauya vese vanorwara navana matenda akasiyana, nevanorwara nenjere, nevakabatwa nemweya yechina, ndokubva vaunzwa vese, nevane pfari ndounzwa kuna Jesu. Vauya kuna Jesu, ona kunaka kwake Jesu. Booking of that, and he healed them. He healed them. Haana kuvaregedza vachidzokera kumba vaine pfari, wakavarapa. Unoonere kuti tikaziva tese pano kuti church it's a burial society. Zvimwe zvinhu zvinosaka chechi dzishekeke, hazvina maturo isaini kuti vanhu valuza agenda yechechi. Church agenda nayo chipatara, murwere ngauye, tipe Jesu mukana wokurapa murwere. Zvese zvatinozoudzana, tengai mapoto okushemana, bhadharanai chema, batanai maoko, zvava zvevanhu, hazvizi muagenda yaJesu. But wakaipa anoita kuti vanhu vafokase kuzvinhu zvisiri muagenda yake, zvigovadzosera kumashure. Nyambisirwa agenda yechechi kupa platform kuna Jesu kuti varwere ngavauye vapore, vana madhimoni ngavauye vasunungurwe, navane pfari navakabatwa, nevari kutambudzika munyika yavapenyu vakaswedera pedyo nomuchinjikwa, vanodzokera vasukwa neropa raJesu weNazareta. Chechi ndinzwa iwakani enda iyoyo ndoyandoda kufamba nayo nhasi.
kurapirwa kwavarwere, kudzingirwa mwezvina muvanhu. Jesu anoda. Ndati Jesu anoda. Udari pedyo noti Jesu anoda kukuporesa. Mukadzi wairwara nechirwere cheropa wakanzwa vhangeri yandiri kuparidza. Ndokuziva nekuti wakatanga anzwa kuti kuna akarapwa, kuna akapora, kuna akadii. Ndokubva zvibata kuti no. Ndapinda chechi ndaneta, but ndasangana nemurume ana agenda inosangana nezvido zvangu zvoupenyu. Haana kugara wakasimuka, ndokuenda kune murapi wake. But achisvika pane murapi wake Jesu, wakanosvika Jesu akaunganirwa navarume vasvinu vakobvu, vachibheja kuti Jesu abatwe, Jesu avhiringidzwe, Jesu adistebwe. But agenda yaJesu ndeyei kurapa varwere. But kune murwere akutotadza kuaccessa healing nekuda kweenvironment yakrietwa nevamwe. Ini ndoda kuti uzive kana wauya pano, rega kudzokera kumba usina kusangana naJesu anofana kukurapa. Hauzi kundinzwa? Mukadzi wakaramba kuti environment imudisturb kuaccessa healing. Une nhamo yauinayo, une zvikwereti zvauinazvo, une vanhu vakamira panzira yako vasoda kuti upinde. But Jesu ari pano mangwanani anasi. Chaari kuda bedzi kukurapira zvirwere zvako, kukubhadharira zvikwereti zvako, kukubvisira jambwa rekumusha rakagara pamusoro pako. Usabva pano usina kubatwa naJesu. Dairameni ndikunzwe. Usabva pano usina kubatwa naJesu. Ngaasukurudze nhamo dziri mumhuri yako. Dzokera kumba uchiti tendai Jehovha, kudai asiri Jesu ndiani waindiona. Ngaazoone kuti kune rombe rakasimudzwa kubva muguruva. Ngaazoone kuti kuna tete vakaregedzwa kubva kumashare enyika. You can be healed today. Jesus is ready to heal you. He healed all manner of sickness. And he healed them all. Hakuna wana akadzokera kumba. Nemiyo muri pano ndinoramba nezita raJesu. Kurege kuva neumwe chete. Ndashaya chechi. Kurege kuva neumwe chete. Andina chechi futi. Ndati kurege kuva neumwe chete. I want sanda nechechi. Kurege kuva neumwe chete. Anodhanaira kudzokera kumba asina kurapirwa matenda ake. Valengi vako ngavazvizive kuti una Jesu ane simba. Ndikuparidza mushe, ndikuparidza mushe, ndiri correct here? Ndati mhandu dzako ngadzizive kuti una Jesu ane power. Iwewe pauri papa Jesu akatomirira iwewe kuti udemonstrate simba raainaro vavengi vake. Saka usambobva wachema mfundisi ndiri murwere. It was done for a purpose, so that when you are healed you can see the glory of Jesus. Varovana namai, vakomana navasikana, vepano nevaenzi, mukadzi akapinda pakati pechaunga ndokubata gemenzi raJesu. Achiribata bhuku inoti wakapora pakarepo. Haana kupora next week, haana kupora after service, wakapora pakarepo. Tadi hedu tangowirirana panapa kuti timbode naMwari. Watoda kupa rimwe zita rekuti pakarepo. Ehe, Mwari anoita zvinhu kwete mangwana. Ndati kuti pakarepo. Tikaramba tongoti Mwari kuda kwenyu ngakuitwe kana muchinge mada, by the way, Satan anotora advantage yeignorance yedu. Mwari paakazhamba sembwende pamuchinjikwa akachema akati Eloi Eloi lama sabakitani, waitotaura kuti ndatoda. Hapana pamwe Mwari paachazouya either through a prophet or a dream achikudza kuti ndada. Akatoda kare. Iwo sumuka uchiziva kuti Mwari wakati kuti uite mari, uende kunotora mari dzako. Ozwa kuti Mwari wakati kuti udzingirwe mamhepo, opfakanyuka oramba madhimoni kumusha.
hakuna anotendera kuti Mwari wakada panayo. An atmosphere is changing now. Pana imwe nzvimbo Jesu anosangana nemurume waiva namaperembudzi. Ndokubva adanidzira kuna Jesu murume iye, ndokubva ati, tenzi wangu kana muchida ndinatsei. Jesu ndokumutarisa ndokuti ndinoda. Ndokubata muviri wake. Bhaibheri rinoti pakarepo ganda rake rakashanduka rikava seromwana mucheche, kwete mangwana. Vedu tadita wirirana pana. Kana kune mumwe akamuti Jehovha Jireh, aona uprovider wake paanga oda kuuraya mwana wainzi Abrahamu, ndokubva ashema kwaari. Mwari akati urengedze kuponda mwana, tora gondobwe ritsive mwana. Akasimudza meso akati, the Lord my provider. Aona Mwari vanoprovider at a tight moment. What more isusu pa service ine anganzi Mwari pakarepo here uya anoita zvinhu ipapo ipapo. Mwari anovhura madoors time yatiri kumada, kwete Mwari we next year, Mwari wa nhasi. Varipo here vanouremeni panoti munhu waMwari ngatidene Mwari yeye panapa panapa. Ndava ese mazita akapiwa vanhu vakaona demonstration yepower. Vanhu vakamuti El Gibor, vaona ugibhori hwacho uchionekwa, vakati anonzi El Gibor uyu. Vanhu vakati Jehovha Nisi, vaona Mwari achiita minana mashura nezviratidzo. Nesuwo tine zita ratoda kumupa masikata nhasi. Ndichiparidza kudai ndiri kunzwa izwi kuti kune munhu ari pa-emergency anonokerwa. Izvozvo zvinhu zvinoda kutotorwa izvozvo nezvikwereti. Ari pa-emergency, hapaakuda Mwari wepakarepo. Ndiri kutozviona anozviita Jesu, anomisa vanoda kubvuta zvinhu agokubhadharira zvikwereti. Kana iye Jesu akava nechikweretiwo chomutero waKesari, ndokubva abvunzwa chikwereti chomutero, ndokubva abata Peter zvikanzi enda unoredza hove. Ndauchabate kuti angavhiya nepakati, uchawana mari inofambidzana nechikwereti, uende kunobhadhara chikwereti. Kuda kuti Mwari service ine ngaareise hove dzinonzi vanhu vachakupa mari, zvikwereti zvibhadharwe. Nhumbi dzako hadzibatwe nezvikwereti. Kana uina Jesu ndinozvimisa izvozvo. Ngaaonekwe iye worugare masikata nhasi. Vana varege kuramba vongotorerwa avo maripoti nekuti havana kubhadhara school fees. Mwari wangu ngaaprovide nezita raJesu. Chechi ndisapote pano Jesu afambe kana. Wabata pamuviri pasvotsi, wabata mwana afa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. The atmosphere is changing now. The atmosphere is changing now. Wakanda masivis, hakuna chabuda. Waneta nekutaipa, uchitaipa chiprinto, uchikana masivis, but hakuna return. Hakuna return. But in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Life iri kurema. Une pikicha mufonira mai vatambura neurwere and things are not working well, but I'm here as God's servant under the name of the Lord Jesus. I decree, I declare every manner of sickness disappear now in Jesus' name. Kuti ibaba vandikudeclare kudai so ndikuratidzwa vanhu vaviri.
Wani anga kuda kutorerwa nhumbi dzake nezvikwereti. Ndiwo kutanga. Mwamuchena ari kuti don't worry. I'm going to create an atmosphere that is going to cancel that debt. Nhumbi dzako hazingabatwe. Anodaro mwamuchena. Number 2. Wakuda kubvisa pamuviri. You are not even sure kuti mukomana chagamuchirere. Where are you going in life? You feel you have made the worst mistake in your life, but the Holy Spirit is saying, I am with you in that moment. Don't do that. Don't do that. Don't do that. I am with you in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Anewe moya mushene. Usaore moyo. Jesus is with you. Don't give up now. This is not the time to quit. Rambo wakabatirira ipapo. Rinobuda dhiriro, rinobuda dhiriro. Uriona riri kutobuda iyo ridhiri. Rinobuda dhiriro. Nati rinobuda ni dhiri, rinobuda. Namba yema clients yandiri kuona iri kukutevera nekuda kweservice ino. Vamwe venyu 2025 angasati atanga manje. Akuchifaya 2025. Oh mai wendo diko ndati kwane simba rakutanga kuwa nawo. Zviko zvauya panochida. Imarere. Mwana here. Mwari chibereko changu. No. Let me tell you something. My God is ready to give you according to your desire. Chiko chauri kuda. Jesu chasingagone kuita. Pane imwe nzvimbo aparidzira vanhu Jesu ndokutarisa zviso zvavo ndokuona vaziya nenzara. Jesu ndokumira mharidzo zvika ndinoona kuti vane nzara uye ndikavadzosera kudzimba vagone kufamba rwendo nenzara yakadai vanodonha vakafenda. Ukaiverenga Jesu ndokuti todii navo zvikanzi tine zvingwa zvishoma uyai nazvo kuno. Zvichikudza kuti apedza kuparidza zvomweya vakavapawo zvenyama. Hauna kundibata? Apedza kutaura pamusoro peumambo hwaMwari hunenge tsanga yemastard, pamusoro penhau dzamatama ukarohwa kuruboshwe mupera kurudyi. But anoona kuti vandinoidzira vakaera vadzokera kudzimba vasinawo zvenyama ndatadza kuparidza. Vanodawo mapromotion kumabasa vana. Iwe uri kunitswerewe. Vanodawo salary dzinotenga vanava. Ndikudzwira zvakanaka here. Vanodawo vana vane hutano kudzimba dzavo. Ndiwo ndiri kuparidzira here. Vanodawo makambani anofaya. Kwete yavhurwa yavharwa. Satani murevi wenhema yako haina ari kuivhara this time. Ndikutoprofita ipapapa. Izvezvizvi mapepa ako akabatwa ari kudhileya. Wiki ratava kupinda iyi makorokoto. Ndege inokwirika uchienda kunyika yavatorwa ugovatonga uri mutorwa. Nyasha dzaJoseph ngadzimhare pamusoro pelife yako. Unovatonga uri muzezuru nezita guru raJesu. Ndipo amene ndiparidze mama. Unovatonga uri muchangani nezita guru raJesu. Zvakunzi uri mutereri uri muzezuru inyika yavarungu kutaura kwevanhu vasingazive power. Kana power rakubata unovatonga uri mundevere. Ndinoratidzwa uchisimuka
Ndinoratidzwa izvezvi, ndinoratidzwa naMweya Mutsvene. Ari kundiratidza izvezvi, izvezvi ari kundiratidza izvezvi. Mweya Mutsvene ari kundiratidza izvezvi. Right now ndiri kukuona uchisimuka, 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 uchisimuka. Ndati uchisimuka, uchisimuka, uri kusimuka. Vaida kuti urambe uri pasi, vachikuona uchikumbira, uchipema, uchivafonera, ndipewe airtime, ndipewe sadza, ndipewe chingwa, ndipewe rent. Magorokoto ndamira sombaranda waJehovha. Ndiri kuridza bhosvo reannouncement, hwamanda yeannouncement pamusoro peagenda yaMwari life yako. Within 3 days zuva rokutanga Jesu avigwa, vaitamba marecords vachiti amuke. Rechipiri vakahaya masoja vakagadha guva rake vakati arege kumuka. Asi rechitatu vakagadha, vakandinyira nedombo, vakawana nyika yakutamba-tamba. Ndokumuka against maodds ema-enemies ake. 3 days Jesus rose up, and in 3 days your life changing. Aiwa kanditeremusha life ya azvichada makore matatu kana makore manomwe. Ndiri kuti 1, 2, 3 ari mazuva 3 days. Takumana pane nyasha dze3 days pano. Ndoita seven. Pane nyasha dze3 days. 3 days. 1, 2, 3 days. 3 days. Pane madoors ari kuvhurika. Pane macontracts ari kusainwa. 3 days is under declares. Pane zvakawanda zviri kuitika pa 3 days. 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 Pa 3 days mbereko dzaisabata dziri kubata. Pa 3 days mabusiness anga abhuroka ari kusimuka. Pa 3 days vana vanga vakuramba kurarama nezvirwere vakabatwa. Pa 3 days vari kupora. Marriages anga apedyo neseparation. Pa 3 days ari kurarama. Vabereki 3 days dzakareba kukingdom yerima. 3 days dzichaita kunge gore kwavari, vachiona chiitika, vachiona mabasa akanaka achiitika, vachiona mashura nezviratidzo. 3 days. 3 days. 3 days. 3 days. 3 days. Pa 3 days kune ngirozi dziri kuuya dzakapfeka masutu, vari vanhu but vari vatumwa, vari kukanda mari muhomwe yako. Pa 3 days. Pa 3 days. Pa 3